Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma please post my story makaviko chitupa changu ininiwo zita rangu muchanditi rudo uye zvekare ndine nyaya iyo yandiinayo. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndinonzwa kutosema murume wangu. Ndinoda kureurura izvo zvinoitwa nemurume wangu zvandakange ndisingazivi. Murume wangu akandiudza pachena kuti dzimwe nguva anoregedza kurara neni nekuda kwekuti anenge asingakwanisi kuti ange achisa pfungwa dzake pambudzi. Ndikati naimi ko muri kuzama kuti kudii kana muchiti pfungwa pambudzi? Akati anopota achirara nembudzi pose paanoenda kumusha. Zvinhu zvandakange ndisingazivi kuti anzi zvakatangira kumafuro. Akati ndizvo zvinomupa kuti ange achizonzwa kuda mukadzi. Pasina izvozvo anoti hana kana imwe feeling yaangambonzwa pandiri. Ndokusaka achiti kana akambonogara kumusha paanozodzoka anodzoka ari bocha izvo ende ichokwadi. Saka murume wangu mukoma handizivi kuti ndodii. He's a hard working man, munhu asina problem. Anonwa zvake doro but kana akaenda kubhawa anenge angori pafoni achingotaura neni. Nema response ake ndinotoziva kutoti munhu adhakwa. Ndinotopinda mumotikari ndoenda ndonomutora sezvo akandiudza kuti kana mukaona sekunge ndinenge ndadhakwa munofanira kuti muge muchiuya kuzonditora kubhawa. Kunyange akasekwa nevamwe vanhu kubhawa ikoko iye anoti hana kana basa nazvo. Chakangokosha ndechekuti ange achifadza mhuri yake. Saka ipapo paakandiudza kuti anopota achienda kumusha kana ava kunzwa kuti mafeelings ake anenge achida kumboitwa boost nembudzi, anoenda kumusha, anotaimira paya vanhu pavanenge varara, otanga kufamba zvake munharaunda mucommunity achibata mbudzi dzevanhu. Saka paakandiudza nyaya iyi mukoma ndakanzwa kuda kurutsa, kubatwa nenosia. Ndikatarisa murume uyo wandinoda, asi kubva ipapo ndava neumwe mufungo kuti ndoita sei, but kuti ndige ndichimusiya mukoma munhu wangu hana kana mhirizhonga. Ndinofunga vabereki vangu, hanzvadzi dzangu uye zvekare dzinoendeserwa vana kuzvikoro nemurume wangu. Vana vangu vanodya upenyu, vanodya chikafu chinoratidza kuti upenyu huri kufamba. Ininiwo ndiri kufamba nemotikari yakanaka kwazvo. Motikari yandinofamba nayo kuita sekunge ndiri mukadzi wapresident, but hapana anozviziva. Zvingava zviri normal here kana kuti ndigere zvangu nemusatanist. Ndiri kuzvibvunza kuti ndodii because ndava kutoona kuti ndiri mudzimai wechipiri pamba pano. Iye anoda mbudzi kudarika inini. Ndinozviudza kuti ndoenda hangu, but dzimwe nguva ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndotanga kutarisa kumashure kwandakabva. Akandisimudzira murume uyu kubva pahumaid, akanditora ndiri maid ndichitambudzika mukoma nache, ndokubva achizondiroora ndikachata. Zvinhu zvandainge ndisingambofungidziri kuti zvainge zvichazoitikawo kwandiri, kuti inini munhu wamaid ndichazonzi ndachata. Saka apa ndiri kukubvunza iwo mubvunzo mukoma, nemi vose vachange vakazoteerera confession yangu kana yoverengwa, ndodiko pakadai? Ndipeiwo mazano. Ungagara here nemurume akadai nekuda kwevana, upenyu hwacho hwakanaka, kufamba nemotikari dzinodhura, kana kuti ndongoita zvekutora vana vangu iye osvikapo ndisipo pamba, ndotsvaka hangu kumwe kwekuti ndinge ndichienda kunogara. Mukoma nashe ndiri kurarama upenyu hwakanaka, asi nekuda kwezvandakaudzwa nemurume mushure mekunge tanetsana kwenguva yakareba, because pfungwa dzangu dzaindiudza kuti no man, murume wangu anenge ane munhu uyo waari kufambidzana naye, but it turned out kuti hakutomborina munhu zvachose. Ndipeiwo mazano muri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana wanga uri iwewe
waizvifambisa sei. Hanzi ndodi handizivi kuti ndoramba ndakagara here. Hanzi kana ndava kuramba ndakagara ndinenge ndava kutongogarira zvangu vana vangu zvekare nekuda kwekuti murume uyu ane mari. Hanzi ndinofamba nemotikari yekuti vazhinji vanofungidzira kuti imotokari yemukadzi wapresident, but ndirini zvangu ndinenge ndiri mumotikari. Uye zvekare vari kuda kuziva kuti hapana here urombwa pano pakadai. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndikuda kuitawo zvemaskits paFacebook, mukoma nepaTikTok. Ndiko kubasa ikoko. Kunyangwe vanhu vakandidzwa ndichitaura, vamwe vanongoti voice rangu ritongori fani nezvariri, but pane zvakaitika kumashure mukoma. Ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe kuti muge muchindibatsira. Saka zvakaitika mukoma nacho ndezvekudai. Ndakange ndiri mwana aita zvekuacta madrama kuchikoro kubva kuprimary. Saka ndakazoti ndiine 17 years. Pachikoro pandakadzidza pakange paine audition yedrama, uye zvekare kwainge kuine maactors avo ainge aine mukurumbira avo vaitobuda paZBC panguva iyoyo vaivepo. Saka ndakatodaidzwa nevamwe teacher vachiti uyu ndiwo mukana wako wekuti unge uchiratidza chipo chako. But amenoso zvandakazongonzwa mushure mekunge ndabatwa ruoko rwangu neumwe murume akangonyemwerera. Ndakakanganwa malines angu panguva yekuti ndinge ndichizoitwa audition. Handina kuzotokwanisa kuenderera mberi necareer. Zvinhu zvinondirwadza because kubva ndichiri mwana mudiki ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotobudawo paTV ndichitawo zvemakomedi zvekuacta. Asi zvinonzi ndipo pandakabirwa chipo changu ipapo. Hanzi ndo pandakabirwa star. Apa ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunobatsirwa, but inini ndiri munhu anonamata. Vacho vari kuda kundibatsira mukoma havaiti zvekunamata, ivo vanoita zvechivanhu. Saka mugore iroro mukoma ati yangu yakabva yafa. Ndaiva munhu aizivikanwa kunyangwe mulocation mandaigara muGlenora kuti mwana uyu ane chipo chekuacta. Ndaiti ndikatanga kurecita mapoems so vanhu vaimira vachiteerera ndichirecita mapoems, but kubva musi iwoyo ndichangoti zvakaitika mugore ra2009 mukoma ati yangu yakabva yafa, kufa totally. Ndakaedza zvose nepose pandainge ndichigona napo, but ndainzwa kuti ndakabatwa. Ndaitomboendawo kune mamwe maclubs avo ainge ari madrama clubs evanhu vainge vachiacta. Kwainge kusina social media, saka maitoita zvekuzofamba muchiperforma muzvikoro, but ndaitadza. Ndakashereketerwa mukoma. Ndakazosvikawo pakuroorwa ndine vana vangu vandiinavo, asi mukoma shungu dzeacting ndichiri nadzo. Saka pandakanzwawo kuti social media inobhadhara zvemaskits, ndakaedza kurekodha maskits angu kuTikTok, Facebook. Ndinoziva kuti ndine content and ndinoziva characterization, but mukoma mweya werima uri kunditeverera. Pose pandinongobata kana kamera ndinokwanisa kungotemwa nemusoro, kungonzwa nungo, kungoti ndichazozviita mangwana. Ndinonzwa zvekare pane mhepo inotanga kundiremera yakagara pafudzi rangu. Paya pakabatwa naactor uya mugore iroro. Ndikati ndazoposta, ndinokwanisa kungoposta kana ka1 pamwedzi. Ndaposta mukoma nashe. Makamboregister TikTok yekuti inoshaya kana maviews. Mavideos angu anoshaya kana 1 view. Hapana anokomenta, hapana anoseka, hapana anolika. Unoshaya kuziva kuti ndiniwo ndisingakwanisewo here kuti ndinge ndichipushirwawo mavideos angu sezvandinongonzwa vanhu vachiti kune algorithm inopusha mavideos. Ndinoedza kuresearcha, kuteerera mavideos pano paYouTube kuti uwane maviews, but hakuna mukoma nashi. Zvangu zvakangovharwa kuti ndige ndichinzi ndawana malaiki ndezvekutotamburira kuwana 2 likes pavideos. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba ndatsvaka mazano kune vamwewo. Pane umwe akanditi chimboedza kuti unge uchienda kuno umwe muprofita. Ndakaenda kumuprofita iyeye ndikanobhadhara mari mukoma 1000 rands yandakabhadhara. Saka akabva andiprofita
ndiye akandiudza zvose negore racho, even though ndichitya kuritaura because painge paine umwe actor nemuimbi ane mukurumbira pari nhasi, saka ndinotya kutaura nemazita. But muprofita iyeye akandiudza zvose kuti chakaitika. Ndakabirwa laki rangu mugore iroro, uye zvekare actor iyeye akatora chipo changu akachisunga nemushonga. Hanzi ndozvaainge achiita kuti arambe aine mukurumbira kwavo kuZBC ikoko, ainge aine nechivuno zvekare. Saka pari zvino mukoma ndigere zvangu mumarriage, but shungu dzangu ndedzekuti ndinge ndichiita zveacting. Pandakanzwa nyaya iyi ndakarwadziwa zvikuru. Irini manje ndinonamata. Ndakanzi namadzibaba ivavo sezvo ndakavhuniwa musana wangu nemishonga yen'anga dzekuzambia, chipo changu hanzi chakatovharirwa mune rimwe gate, ende ndinofanira kunotsvairwa kumusana, uye ndinofanira kuti ndinge ndichinotakura gate ndotsvairwa ndakaribata. Ndakavabvunza kuti hazviite here kuti ndinge ndichiritenga kunoku kwatiri kuJoburg, then vobva vanditsvaira vakati kwete, hazviiti, zvinotoda n'anga ndo dzinogona kuti dzinge dzichikutsvaira kuti ndinge ndichikwanisa kusunungurwa. Panotoda kuti ndinge ndichisunungurwa nen'anga. Mukoma ndakarwadziwa zvikuru pandakaudzwa tsanangudzo dzose idzodzo, ndichiona kuti solution hapana. Zvechokwadi solution hapatomborina. Ndiri munhu anonamata, ndinoendawo kuchechi inozivikanwa. Ndinozvibvunza kuti Mwari vanganditendera here kuti ndinge ndichienda kun'anga. Apa ndinoti enda kun'anga unge uchinozvisunungura, because you only live once. Sezvandakaudzwa nefriend yangu kuti iwe haudi kuvawo famous here, enda. But rimwe divi rinoti namata, Mwari ndivo vachakwanisa kukubvisa pajoko rehuranda. But ndanamata mukoma nashi, ndinombobata foni so ndinoita sekunge ndichairovera pasi. Ndaposta ndichiti iko zvinozvo ndichawana maviews, kunenge kusina kana maviews acho. Ndinoti kana ndikatarisa vanhu vanoita maskits paTikTok, vanhu vachitomborina kana zvipo, but vanhu ivavo vanenge vaine maviews akawanda. Ndakasungwa mufunge zvenyu mukoma, zvinondidzimba moyo izvozvo. Handiziviko kuti ndingabatsirikana sei. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Nganzi ndinoshaya kana malikes nekuti ndakasungwa neumwewo ainge ari actor aibuda kuZBC, hanzi aiva nechivuno. Zvakaoma. Ngativapei advice. Voenda here kun'anga kana kuti voramba vachingonamata? Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Nekuda kwekuti kuromba kwandakaita ndakasarudza kuti handidi kuti ndinge ndichizoromba ndichishandisa ropa rehama dzangu kana kuti mudzimai wangu kana kuti vanhu vanenge vari vepadhuze. Saka kuvaka kwandakaita imba yangu kumasuburbs pakafa mabuilder 4, zvipoko zvavo zvinogara mumba imomo, because soon after that imba ndakabva ndangoivharisa. Zvakashamisa vanhu. Kana nanhasi uno mukoma ndikakuudzei hangu kuti ndakavakira imba iyi kupi, but imba yakatonaka, itori modern design, but mumba hamugare munhu, but mumba munogara makachena, pachivanze panogara pakachena, even though pasina kana garden boy anoshandapo, nekuda kwekuti pane ropa riri mufoundation iro randakashandisa. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai, urombo hwainge hwakaita kundimomotera. Ndakange ndisina kana chouviri. Ndakange ndichigara mu1 room nemudzimai nevana vedu tiri 4. Ndipo pandakabva ndaenda kuMozambique ndikanotsvaka shortcut yekupfuma. N'anga yakandiudza kuti uchavaka imba inofanira kunge yakakura. Imba iyoyo haivakwi nezvitina nesamende chete.
panotoda mweya yevanhu vanenge vachivaka ndo vanofanira kuti vange vachizoshanda kweupenyu hwavo hwose vachikugadzirira pfuma. Vashandi ndakanzi vachafira mumunda mangu. Ndikati sekuru handirimi. Vakanditi pamba pako ipapo vashandi vako vachange vachifirapo pamba pako ipapo, ende kana zvikaitika saizvozvo pfuma yako ziva kuti ichauya nekukasira. Ndakabva ndapiwa 20 years mukoma. Zvino tichinonopinda mugore ra2032 ndipo pari kunopera 20 years dzacho idzodzo. Ndakapfugama ndikati amen, ndikatenda sekuru vaya. Mukoma nashi ndokubva ndadzoka hangu kuzimu. Pandakadzoka kuzimu sezvavainge vakandiudza kuti iwe wongotanga zvako kamusika kako uchaona kuti uchaita mari yakawanda sei kuburikidza nekamusika ikako. Ndakatotanga kutohodha zvakasiyana siyana, ndikatotanga chitakshop kunodai ndatokwanisa kutomubva kwatainge tichigara tava kutogarawo mucottage for the first time nemhuri yangu. Ndokubva ndatotengawo stand kwava kutotanga kutovaka imba yangu kumasebhabhu. Mukoma nashi ndakabva ndahaya builder wekutanga uyo akauya ainge achishanda nevamwe vake. Vakati vachiri kuchera trench foundation akabva achizoshaika musi wavakati vachingonoda kunopedza foundation. Vava kuti mangwana tiri kumuka tichidira foundation. Akangomuka akafa, aingoti musoro. Kubva zvaakatanga kushanda pamba pangu akangotanga kungonetsekana neproblem yekungonzwa musoro nguva dzose, but haana kunge akaziva kuti ndini ndainge ndakatomugadzira. Afa kudaro mukoma, ndakaenda huri usiku ndokubva ndanodira ropa randakadira, but rainge riri ropa rembudzi randakanodira mufoundation mushure mekunge ashaika murume iyeye. Saka ndakambogara varume vaya ndikavaudza kuti ndainge ndichangovapa mari dzavo kuti vange vachiramba vachienderera mberi. Ndainge ndisingakwanisi kuti varambe vachienderera mberi vachipedzisa imba yangu. Ndakabva ndatsvaka zvekare umwe builder wepiri. Builder uyu mukoma akangofa zvekare. Wetatu pakati netsei because ipapo mukoma nashi akati akakwira pamusoro pescaffolding achiplaster, ndipo paakabva achizodona. Akati adona akabva avhunika gumbo ndokumhanya naye ndikaenda naye kuchipatara. Murume iyeye ndiye akapotsa andifumura, asi nekuda kwekuti akarohwa nezvinhu zvangu haana kukwanisa kuzoudza vedzinza rake kuti ainge arohwa neshiri. Ipapo ari pamusoro pescarf akaona shiri yainge iri yeblack yakabhururuka ichibva kudenga, yakabhururuka ichiita sekunge iri kuita zvekudonha, ndokubva yanomurova nemapapiro akabva adonha kwava kubva achizovhunika gumbo. Saka zvakaramba zvichingoitika izvi mukoma. Mabhirida angu ose akasvika pakufa, wose aifa mukoma. Ndaienda ndiine ropa rangu rembudzi. Kana pari pafoundation ndaingodira mufoundation, kana vava pawindow level ndaingodira muwindow level kusvika kuroofing. Imba yakazoti yapera. Zvipoko izvozvo mukoma zvinotogara mumba mangu, ende hamurariki zvekudaro nekuda kwekuti zvipoko zvinenge zvirimo. Unokwanisa kusazviona kuti izvo zvipoko izvo, but wega semunhu unotonzwa kutoti mumba munomu makarema, ende mumba munotongokudzinga mega nekuti munenge makarema. Saka imba yakati yapera mukoma, takangoenda zvedu kumba nemudzimai tikangoona imba. Already tainge tichirenta somewhere kumasuburbs. Mudzimai akatombondibvunza kuti saka nhaimi kosei masarudza kuti tinge tichiramba tichingorenta iyo imba yakapera kuvakwa. Ndakabva ndati imba yainge yakavakwa but yainge iine design yainge ichindibhoha. Vakati and then ndikabva ndati sezvo imba iyi iine design inondibhoha, ndava kuda kuti tinge tichitenga imwe stand. Ndikaseka pavakati upenyu hwemari hunenge kudada. Ndikati taurai zvenyu, upenyu hwemari muita sekunge munenge muchidada. Saka ndakabva ndamuudza kuti imba iyoyo ndainge ndava kutongoitora seinvestment yekuti kana kuri kunzi ndikazoshaika kana kuti zvinhu zvikabhenda tinobva tatengesa imba yacho. Mudzimai akati hapana chakaipa. Mukoma takabva tachizotangidza patsva, ndokubva tatsvaka kumwe tikabva tachizoextenda imba, ndokubva tachizotanga kugara. Ndiko kwati
tigere kwakatonaka kutodarika uko kwatakavaka imba yedu yekutanga. Zvino ndinopota ndichiendako ikoko mukoma nekuti zvinhu izvi zvinorarama neropa. Chinondinetsa ndechekuti kana ndikaendako ndiine mbudzi yandinenge ndatenga mumaplots, kana mukandiona ndichichaiwa nawo mabhiridha iwawo ari 4 kudaro munondinzwira tsitsi, uye zvekare ndo pamunoona kuti kuromba harisi dambe. Mabhiridha mana iwawo anoti kana ndikanonoka, nekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kutora kana mazuva ndichitsvaka mbudzi, nekuti mbudzi iyi kana iri nhema inofanira kungova iri yeblack isina mamwe macolors. Kana kuri kunzi inenge iri yebrown panongodiwa mbudzi yebrown. Kana kuri kunzi inenge iri yewhite inenge isina zvipomerwa. Saka it is not easy hama dzangu kuti unge uchiwana mbudzi inenge yakadaro. Unotofamba mamaira uchienda kunzvimbo dzakasiyana siyana uchitsvaka mbudzi kuita sekunge mupengo. Saka ndinowana vakandimirira vanenge vazondikomberedza zvino vachiti iwe mudhara takavaka imba yako, iko zvinozvi wava neupenyu hwako nekuda kweupenyu hwedu. Nhasi uri kutiswedza nekuti rarisa nenzara. Ndinotanga kuchaiwa mukoma zvekuti ndinokwanisa kubvako ikoko ndakazvimba. Zvinokumba kunenge kusingachadzokereki kana ndakazvimba. Ndinobva ndaenda kugirlfriend rangu ndombonoita mazuva ndiriko. Ndinongomunyepera kuti mudzimai wangu mai guru wako vanokiya vanondimamisa. Saka iye anotofungidzirawo kuti ndinoabusiwa nemukadzi. Aitomboti hande kumapurisa, ndikati kwete kana hazvina hazvo basi. Anotondinzwira tsitsi, haazivi kuti ndakatoromba. Ndo zvandakaita izvi mukoma kuti ndinge ndichizosvika pandiri pari nhasi. Ndakashandisa simba revamwe vanhu neropa revamwe vanhu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndakaromba ini vakaromba zvavo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi munyama wangu wakatangira pandakaramba mukadzi ndikaendesa girlfriend ku teachers college. Mukoma regai ndizviseke zvangu. Ndakabaiza big time. Handifi ndakamuwana murungu akaita semurungu uyo wandainge ndichishandira. Ndichachinja madates mukoma because ndinotya kuzivikanwa zvangu. Ndichati nyaya yangu yakatangira mainge muri mugore ra 2007. Saka ndainge ndine mukadzi wangu uyo ainge akandibatsira. Ndakaroora mukadzi ndisina kana chitupa. Ndakasvika pakutorawo chitupa ndikaita license, ndikatanga kuita zvekudriver matrucks. Ndakafamba nawo matrucks kwenguva yakareba. Vana support takashandako kuna support but angova matakadya kare haanyaradzi vana. Saka mukoma ndakabva ndachizosangana nemusikana uyo wandichati Poshia ainge ari musikana wechidiki, ainge ari very smart. Saka ndakamukwidza track rangu aibva kumasvingo kumusha kwavo achidzoka kuHarare. Ndakabva ndachizopofomadzwa nerudo. Ndakasvika pakudzinga mukadzi wangu wekutanga ndikati enda hako nekuti inini ndawana soulmate yangu. Mukoma ndakabva ndachizotanga project yainge iri project yekuti ndinge ndichivaka Poshia uyu. Ndakamuendesa form 5 form 6. Ndakasvika pakuzivikanwa nevabereki vake. Timu masvingo handina zera nemi nekuda kwezvamakandiita. Sure maindisiya ndichisvika pamusha penyu, asi zuva randakazouya nezvichemo mwana wenyu andirwadzisa mava kuti hamundizivi. Musadaro, ngozi yacho muchazoigona here nekuda kwezvamakandiita. Saka ndakazomuendesa kuteachers college muna 2010. Saka panguva iyoyo mukoma ndaifamba nemushini ende ndaishandira murungu wangu ainge asimo muzimu. Ipapo mukoma ndo pandakaita balance. Ndikadai ndine matrack kutaura kudai because ndindaibata mari ndaikwanisa kuita kana
2 months ndiine mari dzandinenge ndiinadzo dzandinenge ndakapiwa macash loads but ndisingazotori mari yakawanda. Murungu wangu aivimba neni, akasvika pakuvhura kadhepoti kake kefuel pamba. Ndaitongoenda ndonodira mukomana achi ndiri ndega, saka ndakaita mhosva dzakawandisa. Ndaitongotora dhiziri ndichitengesa mublack market ndichiitira kuti Portia ange achiva nemaschool fees. Apa ini ndainge ndiri munhu aitongozvitamburiravo ndichiitira kuti ndisanyanyisa kuba so that zvinge zvichizokwanisa kutibatsira kuti mune ramangwana anongoramba achingoenderera mberi nezvidzidzo zvake. Ndaiti iye ndiye anofanira kugara akachena, ndichiti nechomwoyo ndiri kuvaka investment yangu, this is my future. Chipo akabva achizograduata. Pazuva regraduation mukomana acho ndakange ndakamutengera a ladies suit iyo yandakatobhadhara mari ndikapa vamwe amai vekuchechi kwedu vakaiorder kubva kuItaly. Yaidhura zvisingaite suit iyoyo. Mukomana acho Portia uyu akabva achizochinja. 1 month after agraduate akatanga kusada kupika macalls angu achiti you know what, akatanga kunditi driver. Ndaiti kana ndikamufonera kana kuri kunzi azodavirawo macalls aingotanga nekungoti driver, ndobva ndatoziva kutoti nhasi Portia twakakwidza. Aingoti driver, pfungwa dzedu unombozviziva kuti hadzimechi. Apa ndinenge ndamubvunza kuti where did you sleep last night, because wainge usingadaviri macalls. Ovati pfungwa dzedu hadzisi kupindirana, iwe uri driver, inini ndakadzidza ndiri teacher, hatichakwanisi kuti tinge tichifambidzana tose because zviito zvedu zvakatosiyana. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Panguva iyoyo mukomanachi ndakabva ndachizobatwa. Handina kungobatwa, ndakasungwa ndikagara mujeri. Pandakabuda mujeri mukoma ndakanzwa kuti Portia ainge akatoflya out akaenda kuChina uko kwaava an English teacher. Hey mukoma, pain yacho so unoita sekunge uchakumbira vanhu because ndainge ndiri kuchikurubhi. Ndakaita sekunge ndichienda kuchikurubhi ndinge ndichinovakumbira kuti vange vachindidzosera havo mukati because heartbreak yandainge ndiinayo, ende munhu akauyawo kuzondigamuchira kujeri mukoma haana kana kuda kumbotanga ambondibvunzawo upenyu. Akangoti mukoma ainge ari mupfanha wangu. Akangoti mukoma mabuda zvenyu, but Gulezi vakaenda kuChina. Ndikati Gulezi vapi? Ndaifungidzira kuti ex wife. Zvikanzi Gulezi Portia vatova kuChina vakatoroorwa. Mukoma ndakaita sekunge ndichamhanya mukati ndichidzokera kuchikurubhi nekuda kwepain yandainge ndiinayo. Mukoma nanhasi uno ndichitori nemaproblems nekuda kweBP, nekuda kwezvakaitika. Ndinozvidemba kuti dai ndakashandisa mukana panguva yacho iyoyo, zvimwe kuda mhuri yangu ndingadai ndigere nayo, but ndakasarudza kuti ndinge ndichiita zvegirlfriend ndikadzinga first wife. Iko zvinozvi first wife yangu akazotoroorwa zvake ariko kuSouth Africa. Apa inini ndinotongozvitambudzikirawo zvangu zvemabasa zvacho hazvichatombobatiki. Ndainge ndimbori munhu ainge aine luck. Ndaiti kana ndikangobuda so ndichitsvaka basa ndaikasika ndaritsvaka basa, but iko zvinozvi unongopiwa mapromises chete, ndichazokufonera but hakuna munhu anozombokufonera. Mhosva yangu yandakapara ndinoiziva, uye zvekare Mwari vakabva vakasika vanditonga pamhosva dzangu dzekuti ndakange ndashainira mudzimai uyo wandakaita naye vana. Akabva neni kure, ndikabva ndati ini ndava kuita zvevakadzidza. Ndikamudzidzisa Portia akaenda kuTeachers College. Zvinondirwadza mukoma, pose pandinofunga nezvazvo ndinoita sekunge ndichafamba netsoka kusvikako kuChina. Munhu ndobva ndanomurova kana kusiya ndamuuraya. But kwauri koko Portia hazvinei hazvo, tichasangana. But chandibvunza pano ndikuda advice. Ndine n'anga
yandakataura nayo iri kuti inogona kumupengesa Portia uyu. Handizovharwi here navosekuru vacho vepafacebook vatori nemafollowers akawanda vanoti ivo vanozvigona nekuti iye akandirwadzisawo murudo, ndinofanira kuti ndinge ndichimurwadzisawo murudo. Hameno kuti munozvionawo sei. Zvakangooma hazvo veduwe vadiwa vateereri, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section tichivapa maadvices. Hanzi ndine n'anga yandiri kutaura nayo iri kuti inokwanisa kumupengesa Portia iyeye. Voita sei, vozvifambisa sei? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri muvhangeri. I am a street preacher mukoma, but pari zvino ndakangohwanda zvangu muchechi. Ndiri kuhwanda nerekuti ndinonyara, ende kunyara ndava kutonyara. I don't know if it is the work of the devil. Ndine mission yandakapiwa. Zvino ndinotya kutoendako kubulawayo kwacho because handigoni kana ndevele yacho. Zita rangu inini muchanditi Naomi, uye zvekare ndiri mudzimai ndigere muno muHarare. Ndinoita zvekutengesa, ndinoenda kumakorokoza. I am a single mom. Vazhinji vanotofungidzira kuti kuenda kwandinoita kumakorokoza ndinenge ndichinotsvaka varume, but to tell you the truth, ndava nemakore, never had a man in my life kubva zvandakashayikirwa nemurume wangu. Ndinotoendako ndichitoneswa nemakorokoza vachida kudanana neni, but ndinenge ndichitongoramba. Ndinovatengesera business, only business, nothing else. Saka ndine chiratidzo chinondityisa icho chandinogara ndichingoratidzwa kuhope. Ndine mission yekuenda kubulawayo yandakapiwa through hope. Ndakarotesewa, ndakapiwa a prophetic mission yekunoparidza kubulawayo. Asi ndinonyara zvakanyanyisa. Kubva zvandakangoti ndinonyara pandakamuka kuti ndinge ndichienda kunotaura ikoko nevanhu vanotaura ndevele ndiri mushona. Saka kubva ipapo kusvika pari nhasi ndinonzwa kuti ndinotonyara zvakanyanyisa zvisisiri normal, kuti ndinge ndichienda mustreet ndinge ndichiparidzira vanhu sezvandainge ndichiita. Uye pamusoro pazvo ndiri single mom muZimbabwe muno, upenyu hwakaoma. Ndinoti kana ndikaenda ndikanoparidza ndisingatengesi, vana vangu vanodyei, because ndinoyeuka kuti zvakamboitika kumashure. Ndakamboita mavisions akadai mukoma. Ndakamboparidza kumakorokoza kukwekwe kwe2 months vanhu 150 ari makorokoza nevasikana vanotengesa miviri yavo vakatendeuka. Asi ndaizongodzoka kumba vana vangu vachichema nenzara. Ndinorangarira kuti takamborarira maputi mukoma. Maputi iwawo shanga dzacho dzaiverengeka dzisingasviki kana 20 nevana. Tikaita 1 cup yetea. Apa ndabva kunoparidzira vanhu vakatendeuka, ndikasvika vana vangu vachichema nenzara nekuti ndainge ndaconcentrata pamweya ndikakanganwa muviri wangu. Ndingangoti mukukura kwangu ndizvo zvandainge ndingori. Ndinoti kana ndikamira papulpit kana kuti kungofamba ndichiparidzira vanhu, shoko rinobuda mandiri it will be fire, zvekuti hapana anoramba. Ipapo pandiri kukuudzai kuti muna 2011 ndakatoenda kukwekwe kumakorokoza. Makorokoza iwawo mukoma aitonditeerera, vamwe vachitobuda mumabhawa, vanhu vachitouya vachitogadzika mapiki nemafoshoro pasi, vanhu 150 vakagamuchira Jesu. It was a success mumweya, asi ndainge ndisina kana anything chouviri chokubata. Saka pandainge ndiri mukwekwe mugore iroro ndainge ndisina kana business randaiita. Ndaingoti Mwari, ndaifungidzira kuti Mwari vachandipa. Asi ndakadzoka kuHarare ndikawana kuti zvinhu zvainge zvakaoma even worse. Nevana vandainge ndiinavo mukwekwe mukoma taitogarawo pamba pandainge ndakatokumbira. Mukuru wacho wandakasiya muHarare ndakarwadziwa, ndakabatikana because ndakasvika pamba painge paine vamwe varume vakuru vaita sekunge vainge vava kutotaimira mwana wangu sezvo ainge ari musikana. Ndikachema mukoma ndikati, asi Mwari sei zvinhu
woma kudai so yeti ndiri munhu anonamata. Saka kubva ipapo ndakazvibvunza kuti sei Mwari makandipa anointing yekuti ndinoponesa 150 vanhu asi muchikundikana kundipa 10 kg yeupfu yekudya nevana vangu. Saka dambudziko riya radzoka mukoma. Kune vamwe vanhu hamukwanise kuzviona sedambudziko, but kwandiri idambudziko gurusa, because kana zvatodzoka zvinotodzoka zvakachaja zviine moto. Inzwi iri pandakarinzwa ndakangoti here we go again. Ndainge ndiri murodi ndichibva kunotengesa kumazowe, ndakatonzwa voice rakatoti kwandiri enda. Ndo pandakazorota usiku hwacho ndichiudzwa kuti ndige ndichienda kuBulawayo uko kwandainge ndichifanira kuti ndige ndichizonoparidza. Asi mukomanashe, life muZimbabwe zvinhu zvakaoma. Ndiri single mom, ndinofanira kuti ndinge ndichiramba ndichingotengesa. Ndinorarama upenyu nekutengesa hembe, huku, dzimwe dzandinohodha, dzimwe dzandinopfuwa. Ende ndinoti kana ndikazvifunga kana ndikaenda kuBulawayo ndikanopedza kana 2 weeks muBulawayo, ndakangobata mike ndichifamba ndichishambadzira vanhu mutauni. Vana vangu vanosara vachidyeiko? Vangadya munyu here vakaguta? Kunyara kwacho futi kunondipedza simba. Ndinoziva kuti ndine chipo, asi iko zvinozvi ameno kuti idhimoni kana kuti chii. Pose pandinofunga kuenda muHarare nyangwe mutauni imomo kuti ndinge ndichienda kunotanga kuita public preaching, ndinonzwa muviri wangu kudedera. Ndinoziva kuti vanhu vanokwanisa kuzondiseka vachiti uyo ari kuzamawo lake. Dzimwe nguva ndinomuka usiku ndichinzwa mweya uchindidana, asi ndinoti kana ndikatarisa muchikwama changu ndinoti hazviite kuti ndiendeko. Hana yangu mukomanashe itori neconfusion. Ndinoti ndoenda ikoko kuBulawayo kana kuti ndongoshingirira kusvika vana vangu vapedza zvidzidzo zvavo, then kana vana vapedza at least tinenge ndava nemukana wekuti kana ndikangotengesa ndikakwanisa kungowanawo zvokudya. Apa ndiri pane chimwe chidanho chekuvaka. Munozviziva imi kuti kana wafunga kuvaka zvinototi netsei. Mukomanashe handitozivi kuti ndodii. Ndiri kutodawo help kubva kune vedare renyu. When you post my story mozondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Ndoitawo sei nai vanhu vaMwari. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Endai kuBulawayo munoparidza, God is going to provide. Hanzi zvakamboitika pandakaenda kuKwekwe, vana vakaita sekunge vachafa nenzara. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Iniwo ndaitawo zvekugadzira motikari. Saka ndainge ndichigadzirira motikari dzeumwe muzukuru wevamwe minister. Rimwe zuva akazoya ndiri kumagaba, ainge achimhanya akanditora. Ainge aine imwe ML yake Mercedes Benz yainge achiti yange ichiramba kumuka. Takabva taenda, mukoma ndichangoti kuBorodel, but sandiko kwainge achigara. Takati tasvika kuBorodel kudaro vakandisiya ndiri panze. Munongoziva vanhu vekumaSebhabha. Pandakasvika ndakabva ndaburitsirwa menyu ndikatanga kudya paya. Ndapedza kudya ndo pandakatanga kuti basa kuti 1. Apa ndakaenda ndiri ndega zvangu nekuti vapfana vangu vainge vaine motikari youmwe munhu wandainge ndakadyira mari yedeposit yavainge vachifanira kuti vange vachipedzisa. Saka paakapinda mumba achindisiya ndava kutanga kutesta motikari. Pane zvandainge ndichida kubhuti. Pandakaendako kubhuti ndo pandakaona ropa rainge rakawandisa uye zvekare mainge muine zisaga rainge ririmo. Ndakambofungidzira kuti zvimwe kuda yainge iri mombe kunodongorera kudai. Mukoma ndakaona kuti ainge ari munhukadzi. Kugurwa kwaainge akaitwa vainge vakamugura musoro wakaiswa pasaidi, uye zvekare maoko awa ainge akagurwa mumafudzi umu nemakumbo ake ainge akagurwa mumabvi zvakaiswa mune mamwe masaga. Ndichicherechedza ndichiona, ndakadongorera ndikaona kuti musikana uyu ainge ari mudiki, airatidzika kuva underage, aine pamuviri uye zvekare
maoko ake akagurwa kudaro, akagurwa ainge akasungwa newaya kusanganisira nemakumbo ake akavharwa muromo wake neselotape. Zvinhu zvandakaona ipapo zvakandityisa. Ndakangotora zvandainge ndichida kubhuti ndikagadzira motikari haina kana kumbondinetsa. Iyewo paakangonzwa kuti motikari yainge yava right, akabva abuda mumba ndokubva andiperekedza akadzokera neni kwandainge ndiri kwaainge anditora kumagaba, akandibhadhara mukomanashi. Ndakaramba ndichingogadzira motikari dzake asi handina kana kumbogara ndakamubvunza. Ndaitotyawo kuti kana ndikamubvunza zvimwe kuda ndaikwanisa kuzongorohwa collateral damage ndikangonyarara. Kana mudzimai wangu akasvika pakushayika ndisina kumbomuudza nyaya iyoyo, but inondinetsa mukoma. Ndinogara ndichizvibvunza mibvunzo yakawanda asi ndinoshaya mhinduro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Waitaura here? Zvinotaurika here? Kana kuti unenge wava kutoisa upenyu hwako panjodzi? Let us try to speak with him mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching.